Pati rimwe shoko randiri kuda rakataurwa naJesu rinoti baba varegererei hapana chavanoziva. Munhu rudziwi naini kunyarira kuti zi kutonamatira vavengi kuti varegererwe nokuti hapana chavanoziva. Ende ndashamisika nemunhu panhu vese vandakaona ndasarenda. Sarenda. I've never seen munhu akaita seuyu kuti umwari hwahuri maari 100%. Humanity was in him 100% intertwined together. That's what Ellen White says. So zvamunoita muchuru kwahlava zviya zviya, you know, chamboko intertwined kura kuti hapana chachi chiduku pane chimwe, kura kuti pese paitwa zvese zveze anga ari mwari akatsikirira humwari kuti hunhu hurambe huripo kuti akwanise kuva example yedu. Izvaizviitireiwo weneni kuti kuzokopa kuti zvinogoneka kunyarara kana uchinge wakusvipira mate. Zvinogoneka, zvinogoneka kunamatira munhu akukanganisira kuti aregeregwe. Zvinogoneka, zvinogoneka kutorya nemutadzi. Ndiri kureva munhu akadya mwana wako. Asi kutaura nyaya diki pana hatingauri pano kuzotaura nyaya diki dzokuti akatora akatenesi bhora kemwana wangu ndobva anokakanda muswimming pool. We are not talking about those small issues, we are speaking about real issues. Zvinhu zvikuru, zvinhu zvaJesu zvinhu zvikuru pana. Akarovegwa pamuchinjikwa nevanhu vaakanga achipa simba rekurovera. Oh yes, that's why vekumethodist vachiti ndinosha miswa kwazvo nebaba samakuru akaitiwa nemi ese anorumbidzwa ukuru hwenyumari unosha misa kwazvo ependa kwose vanhu vati anobva vatara tarirai ropa repamuchinjiko, tarirai ropa riri pamuchinjiko, tarirai ropa riri pamuchinjiko, ngakuzveshe Jesu. Matipenzi anobva anoti iri potsi mei sere neropa raJesu. Vanyangadzi vosambwamo vanochenanaro, vanochenanaro, oh, vanochenanaro. Vanyangadzi vosambwamo vanochenanaro. Pora kanyora kuna vaFilipi akapile.